odara nawo piwa mari mashuga didi. Yes. Ungori mu 13 years. Yes. Vazvaita sei? So vandataka continue nezvaita. Ndovandatosangana. Wakabviswa mumhandara how une makore mangani da upanzwisisa ipapo? Ndine 13 years ndopa kanobvunza. Alright, mu 13 years week mumandira wakabviswa mumhandara unofunga kuti wakarara nevarume vangani kufungira kwako? Darika 15. Taidzirira bhozi ini ndaita ndizvidhoroti ndiri mwana. Panguva taita kuti mwana akuziva waita uchizvidzivirira. Alright, waendeswa kumaloji right? Ndaendeswa. Zviri deep. Wakamboita inonzi 3 somewhere. Right, muri Zimbabwe kusangana kwatukuita zvekare pano padzerari 263 panapa takubvarura nyaya dzekuti unonakirwa kana uchiona takurwa mapodcast takavhura podcast. Saka kana uchida kuya podcast yedu inoi namba dzangu ndo dziri kubuda pa screen apo dzakanzi Tirari contact. Nhasi ndine mukadzi gaita nchiti mukadzi yes uri kuona unge baby vamwe vanoona unge munhu wanoona zvakasiyana siyana. Zviri sei my sister? Right, makadizvenyu. Tiripo ndiwe watitsika pa Tirari 263 podcast. You're right. Watanga kuvhura umbone makore mangani? Ne 13 years. Dzaive hombe dzei? Hombe dzimwe dzendanzosangana nadzo stereke challenge yekuda mari. Waenda kuchikoro? Waigara nani mune 13 years? Na mama na dad. Waida mari stereke? Wotso nasaka nipa dhora mangana kasanipa dhora nevanafunga ndiende zvitsvagire ndekani. Waitsvaga how? Takangotwa nemwe friend ndakangotambo nayo. Friend yo yakangonditota hainyabiri kumwe hanipe senda sina aingotwa dzimwe dzoti tasangana nemadhara. Odara nawo piwa mari. Mashuga didi? Yes. Ungori mu 13 years? Yes. Vazvaita sei? So vandataka continue nezvaita. Wakabviswa mumhandara how une makore mangani da upanzwisisa ipapo? Ndine 30 years ndopa ndakabviswa after ndanyimwa mari pa10. Vanongosangana nemunhu ane 23 years. Pango ndito semunhu unongotsvagowa mari ka unongo wakuti kana 13 years unongo wakuti ndakuzvinzwawo. Taitobvawo chikoro titofamba totakaisa hembe musechi watosvika totodresa totowati nini muri woti ndipo takangosanganawo naye anga nemota yake patozondipinza mumota mbiyangu bva nditiopinda indotera aitira netsoka. Aitira netsoka. Munhu maisamuziya ranga ri first day nasikamuziya. Obva tatozopinda mota mumwe vatangotondibatawo vatindokupa mari $10. Akakuudza shoko rekuti anokuda here? Haana. Mangotanga ngobatana. Wapuwa $10. Anipa $10 vadorera newe semunhu aidawo mari obva nangobvumawo vachongorera tese. Marira mota? Yes. Ndopakabva umhandara? Kumba wakasvika uchiti chii? Ndichitoburuka mota mbiyangu akanditi chitoshingira tofamba semunhu atoripo asi ndakazo friend yangu asi ndakazongoshingira ndatanga kufamba step iripo kutosvika kuti ena hapana zvawakaduka kanobvunza. Alright, mu 13 years week mumandira wakabviswa mumhandara unofunga kuti wakarara nevarume vangani kufungira kwako? Darika 15. 15? Vandarika. Maishandisa maidzivirira here pamaita izvo? Taidzirira bhozi ini ndaita ndizvidhoroti ndiri mwana. Panguva taita kuti mwana akuziva waita uchizvidzivirira. Alright, waendeswa kumaloji right? Ndaendeswa. Hapana here inonzi chi pawakambozviita usina kudzivirira? Paripo zvinosiyana machallenge. Zvangofanira namomzo wakabuda padheni makasara megani munosara mwete munoitawo sani zvataita nedu kuno kuti mfeso wangu uya ndipataitora tisinodzivirira. Pamba? Musinodzivirira. Alright. Ndiudzo age yaunofungira kuti iyi ndo yawakarira nayo ane makore ati kurei mu 13 years. Variko tinotonera
vanoti ava nevazukuru vatoroorwa after zukuru wacho variko maingotora vozi mari inopfuurira sometimes kangotambidzwa dhora chete chete zvatoendwa. Saka ukundiudza kuti inini izvezvi panapa papodcast atika ndakakupa $, tikati ndatimbozviita zvinge zvatoendwa zvezvichienderana kuti bosi mari mudoni munhu wese abva nemunhu asikade mari ka unoita sei waita sei kuti munhu akude mu13 years akunotise obva akuda zvinotosiyana unotozona egani unofanira kutoti munhu atoita sei atokuoneta apa uyu munhu akunakira nena. Alright, nefriend yako iyi getipinde zvinhu zviri deep foni yangu iriko ebo it's okay getipinde zvinhu zviri deep wakamboita inonzi 3 somewhere muri 2 hadzina ndabva takamboita tatisina bosi friend yangu ingonditoti izvi ndozvati papa akangondiudzawo kuti mari inotsvagwa so nandangozvitroleka. waenda kuchikoro? ndakazopedza nangoisa chikoro chacho ini nandatoona kuti chikoro zvaakutonetsa bosi mari ndoiri isiko kuenda hangu kunondomira parodhi nitsvaga mari. mu13 years uma unobatira nhumbu here ndambonzwayo uchiti inonzani waigona kushedza mukomana wako orara kumba kwenyu vabereki vasipo unobvira wabatira nhumbu? Takatodzibata 3 mu13 years. waita sei wakazvara chii chakaitika? kuzvara nendorototi kutozvara kaituleti unoedzere mwena mumba pamusoro peimwe kutongobvisa ndokuri isi. waibvisa hau natso zvakawanda zvinobvisa unopiwa nehamwamwa nekuti tsvaga sopo dzinhumbu dzakasiyana ka dzimwe hadzibvisiri mapiritsi dzimwe dzinoramba kubvisa saka unongonotonzienda kuna gogo nekutsvagira unopiwa mushonga wabvisa nhumbu. unenge wakabvisa nhumbu 3 mu13 years? vabereki vako hapana chinhu chavakambonotisa here kana kuziva? hapana bhozi nandatomusikana anga kutozvawo mari nelife nanda kutozva zvese kuti wachizviona kuti mwana wangu something wrong hapana chavaiona. Alright, saka ukuzama kureva kuti munhu anogona kurara newe nekuda kwe$1? zvichienderana kana fanenge zvichienderana tai akaita sei umwe wacho wachongouya pamwe friend yangu mwenani ndine $1 shangu ane dambudziro rangu sosobva watongotepo. uchiri kunaki mu13 years waive uchiri kunakirwa nechinhu chinonzi bonde here kana kuti zvanga zvangove zvokungoti tora mari united? First day tangobvisa ndamboti aiwa zvinonakidza zvaimbonakidza asi izvezvi ndongoti atora mari chete zvingopera hapasina chauchanza? hapana. wani makore mangani izvezvi ndane 20 years. 20 years? dziri kuchekwa? Alright, wakasira chikoro form chi? ndakasira 13 years bozi mazuva iwayo wakabvato papo ndakatongobvisa uviri ndatoona kuti hatsvaga mari kutongori izi kuti kutsvaga mari kweri izi bozi zvinoitika zvezvisiyana wasvika maono mazuva ano umwe wacho unoshamba itoenda chikoro but usingatozvo zvari kuita kunze umwe hatosvikawo chikoro umwe wacho anenge aitoona kuti kutoenda kunjiro kutori izi. Alright, tiri ipapo pa13 years ikaibodhila ne13 years dzawakatanga uvhura hombe wakamborara nevarume vevanhu here waundoziva kuti ava varume vevanhu? Varipo 3 ndine 13 years 3 vaundoziva kuti ndibaba ningi? i3 vakakuudza vachiti chiiyo chiziva ndiwakavatanga iriwa ndovakakutanga? ndisaka ndesi mari nedambudziko unoona tobva patinji ndingoenda kuchikoro vanyasinge ndochikoro ndaitosvika kumba friend yangu aigara egani tongobvisa mauniform takutodresa ngemunhu akuti navatachiline mbi yangu wanga nenhamba dze1 ingoya 110 ndozvaiitika. Alright, muri yeZimbabwe tiri kunzwa zvakawanda kubva kumusikana hatisi kutaura edu zita mazita anda hatisi kutaura. Alright, saka iwe tomboti alright wati mu13 years wanga kutopinda mubhawa ndedzipi dzimwe hombe dzawakavhura mu13 years? mu13 years takavhura hombe dzakatiwo bhozi kana mubereki tachainanda kusateerera kuti taichi nenda kuti unenge ndikutononokerwa nekutoenda kutachilaini. Alright, saka zvinhu zvanga zvautokonzera dambudziko asi nini kwandizvaitondiitira. Alright, hauna kubvira warara nehama yako here?
aiwa nehama ndina nehama notozvikontrora. Alright. Tamu 20 years mawave izvi zvati. Pfungwa dzako hadzimbofungiwo here kuti ndakuda marriage? Dzinomboita dzichiuya. Dzemeri dzinomboita dzichiuya, asi vamwe wacho unotosangana nawo vamwe wacho vanenge vaida kutamba newe. But wakatambuka newe kudhara. But ndikutonenge ndizvitongoripo. Bosi umwe wacho unogona kuuya, umwe wacho unoda kukuroora haatozorore kwacho. Saka nditoningi urambori patouchline chitori nani. But maprize enyu anenge akamira sei? Zvichienderana. Ukauya une 20, zvangofanira ukada 1 raundi. Techinoti une mari une 5 here une chii. Unongo ingoritua kupe dola paya unotambira dola. Pane pedhora unototi haufanira kusvitsa kanye pachepotanziwo uite. Ini nditangenda tunda hazviite izvozvo. Iwewe ngokatunda kabayapo. Kwete kuti nini usvika pedhora here hazvidi kudaro pedhora panoti nini nditunde. Yeah. Alright. Izvezvi uchiri kunakirwa. Zvichiri kukunakidza here chinhu chinonzi bonde? Zvichiri kukunakidza here? Inini zvaizvezvi tonenge kwatokujaira both hapana option. Zvimwe zvisezvo zvatokujaira zviye. Asi zvekuti bonde munongozati bonde rinakidze sometimes asi mari ndio inokonzeresa kuti ndizoenda kumira patouchline. Alright. Mu13 years gatite deep down. Aunobvira wasangana nevanhu vane hombe here dzakanyanya kuzouya? Utosangana nawo mwacho anenge antone hombe. Asaba nekuita boza anenge ane mari yake yakawanda ka. Ane hombe obva ine $20 ukutoisiya kamari. Wakanzwa sei mu13 years? 13 years ndakasangana ne1. Asi yeye anga ne$90. Ndifunga ngatoona kuti achiri kutodi totanga kutomirawo patouchline. Akati keti nini chine iye kati apana pananjairamba bosi nachitodawo mari. Ndobva ndangobvumawo. Zvakafamba sei natsopatsana ngura pinda deep down? Apana chinonetsa pai kungowirirana bhosha notopinda mumota. Totoenda kwatakaenda. Dzimwe nguva nenda kumba kweloja friend yangu. Ndokatoenda netira zvibonde. Dzimwe nguva umwe anenge atoenda mota yake tengoendera mota make. Saka iye anga nemota yake tangoenda netrochi mumota make. Ndimatikangoenda netirawo. Nokuti ane hombe anga toine mari hopo kuti ndisiya zviti. Kombi yangu akazopinda pamwe ajara dzombe. Azviti nangoti gendore mari ndibaye. Tingoita zvari kuda ndibaye. Asi haanombodai nyangu ndoda 1 raundi chete panangoti po. Anga akadzivirira. Anga akadzivirira. Alright, tomboti pauya munhu asiri kuda kudzivirira. Maprize aya anozvichinja here kuti anoramba ari ngori panga ari papo? Zvinosiyana bosi. Uya neasina kudzivirira afunge kuya ne$10 asina kudzivirira. Azviti aifanira kuya ikati akauya ne$20 sinodzivirira bo tunoita. Alright. Izvezvi une vana vangani mu20 years vawakazvara? Handina. Hauna mwana? Alright. Wakasvotora nhumbu dzingani? So far idzi ndechi5. Uchibvisa? Unobvisa sei? Chimona zvo mazono une mapiritsi. Unogona kutenga mapiritsi. Onwa. Wakutobvisa nhumbu. Zvichienderana kuti apindirana newe here. Kune imwe inoramba kubva. Sezvanambotaura. Kuti kune imwe inoramba kubva, kwozoita neimwe inobva. Zvinosiyana. Unoshandisa zvakawanda ka. Umwe chacho unotora chakati, inochera midzi yakati, watinachera watonwa. Imwe yacho yobva imwe haibvi. Utosvika pototsvaga mapiritsi yobva. Alright. Ukuti une mapiritsi anotobvisa? Alright. Alright. Amuna here kubvira masimbisa zvinhu izvi zvamunoita kun'anga kana kuti kumaprofita kuti unatsowana makastoma? Hazviko here izvozvo? Zviriko. Unotonatsvaga kuti ndiwanoka mpinga dzimwe dzingotero dzimwe ndosei. Saidi rakwe wakaita sei? Saka unotsvaga zvakawanda wandogona kuenda kana unogokonza tagokwandita sei. Patora gugwa munotoziya. Varipo unotoenda unogoti gugwa anotopa mushonga wokugeza nokuti asi kuti mwane makastoma. Yotoenda utotora mushonga watita sei watopiwa kutogeza. Kutona makastoma akutowanda. Vamwe wacho nevamwe vasingatozive vachitouya. Ndozvinokonzeresa. Alright.
kokutestwa haufa pakutestwa wambotestwa muchiri makanaka zvichisiyana bosi sofa unongoitamba unototi uyu munhu awe akadai so asi zvaizvezvi kutongonawo mapirisi mazana achauraya kutongoenda hako unotongonapiwa mapirisi yako chiri neutano wakanaka wakutonwa umwe chahatoratidzira kuti ari kunwa mapirisi uyo ari kuita sei but unongoitona munhu aitofamba antoni life yake ikatosimba hautozvifungidziri. Alright. Iwewe tataura paipa takati mu13 years right wakarara kufungira kwako wanga vari varume chivangani wakarara nawo mu15 years. Sofa richatombozwa chivangani bozawandisa. Unosvika kuma jairanga zvinoitwa patachemba po uchaverenga kuya mumwe uchibva nona umwe achatouya futi pazuva hautozotakurwa nevangani. Uri pazuva kufunga kwako iwe unokechwa kangani padei? Zvezvichienderana pamwe pacho unogona kukechwa pamwe ne10 pamwe netibosi seisusu vamwe tichikurumidza takamira patachiraini tikurumidza kudzokera kuti ndibosi tichichira se vabereki vapadei notasaziva ndozvavasi kutoziva ndo havasi kutoziva nekuti vanenge vachingoti haino wangu mwana aripo nototongobuda denda kupati nefrendi yangu denda kupa singatozivi kuti mwana anga achienda patachiraini ndozvinokonzesa zvimwe zvacho kunyanya varume adhiverengedu vati mwana utakura patachiraini bosi vanonga wakawanda hatizoverenga kuti nhasi vangani vaita sei azoma 15 anodarika 15 vanotodarika nekuti kana uchitaura kuti padei kana 10 vanokutora zvichireva kuti vakawandisa. Alright, tiri ipapo hauna here kubvira wambotorwawo uri pabasa rako iri nemunhu ane mukurumbira muZimbabwe kana kuti anozivikanwa? Senini zvangu handisati asi wamwe watinoti ane mariyo dziri nani usataure zita vakavachita se vanowo vakatomboya vachitombochitora andozikanwa ane mbiri nemari achitomboenda nesukoloji chingomudescribe akaita sei munhu wacho like mujaindi akadanga kusima mbishani aneka utsvuku kari nani tizangori saka unongoti akakupa mari mbinga mbinga ikandipa $100 zvokutoti nembinga tata kutoti kuda nhamba akatongofona kuti pape mevha ndatongoita chop usvikapo kuti mbinga yaweka. Alright, amubire vanhu here pakuita zvamunenge muchiita izvi nekuti tinozonzwa mumwe achiti pane katsotsi katinozoita totohosta vamwe vanhu ati vamwe vanotaura kuti kana vatinomboona kune amwe mainterview mapodcast zviriko zvezviye unobaha wanditora inini ndinotoda message kutoti nditoitora mari unotongokubata software dzinagara mumakumbo kwako pamwe wallet iri wamwe pamwe wallet iri kupinda kutotora wallet usingatombozvinzwi kuina vamwe vanotonosangana nawo ukatanga kupuzira atorara mushonga here kaundi zviri noma hausi mushonga zvitori nomozvi umwe munhu anenge atora pamwe ndizvaatojairwa kubatwawo softwares ukatongomupuruzira pamwe wacho anotonotongokotsira utongobhosha mari hako wakatobaya Alright, tiri ipapo pane zvanaida kubvunza mani naida kubvunza kuti zvonizvo munotobira vanhu newe iyoyo pabasa renyu iri amuwirirani nembavha here ndakanzwa mwachiti vanhu vanoita basa iri vane link nembavha zvoti makuona munhu ane mari munogona kuzokwenyera vamwe vanhu kuti uyu ane mari zviriko pozitisetira kuti kutsvagomarika ndichakutadzira udatora mari nongokwenyurawo kuti uyu anechi ane mari ndozvezvitongoripo. Alright, kubva mu13 years kusvika mu20 years izvezvi hauna here kubvira wambogadzirwa nezvemushonga kana kuti nemuridzi wemurume wemunhu wanenge warara naye? Nangu hasa ndasangana nazvo asi friend yangu ikambosangana nazvo izvozvo. Chii chakaitika? Zvasikuti munhu anongouya pamwe anga akatogadzirwawo here otongozvikorera neyo notozosara wakurwara akazotanga ngoenda mwedzi kasingaperi kwaizvi zvase akazorapwa zvake akarapwa nemweya. Alright, pane dzimwe hombe here dzandisina kutaura dzamunovhura kana dzawakavhura dzasina kutaura? Inini hangu pa13 years hombe hamuna asandavhura svika izvezvi hombe asati ndavhura nekuti ndinomaneja zvinhu zvangu
Ayo, ndikutaura hombe dzezvinhu zvaunoita izvozvo musi usingakanganwi right pabasa rako iriri ungava musi upi? Susu habana patisingakanganwi isu mukutongorarama bho. Bho zvese zvitongori bho. Saka vabereki vako havabvunze here kuti uri kushanda kupi, mari iri kubva kupi? Mbere kunotongosvika kubvunza kuti uri kushanda kupi kubva pane kakantini kandakavhura mama vasingatoziva kuti mwana haasitoperi pakantini. Ndozvauri kuita iwe? Mwana anenge atoenda patachilaini saka ine totoudza kuti yangu kantini ndovhura usiku ndopandinoenda ndovhura bosi vanenge pafamba bhizinesi. Imwe dhi akatomondida kwenda newe ndakati aiwa ikoko azviti muende michingomira yenyu mari chete nichingoyana chete muteni zvikanzi azviti ndakati aiwa chibodzika mai mirei muteni nechingoine mari magara muteni chete zvoda kuzoenda ndona kwandoshanda izvazvite saka ndizvataitawo. Alright, mune saizi here yezvinhu zvamunopfeka pakuita basa renyu ramunenge muchiita kuti izvi ndo zvinoita kuti tipfeke kana takuenda kunoshanda? Tine saizi ndinobva padei ndakapfeka zvirefu ndasvika basa kana bhamushoti ndinopfeka. Iri dhirezi rawakapfeka iri ndo zviminimini zvacho? Aiwa iri tori rirefu iri. Rirefu tinopfekawo zvokutoti unonyasa toona toti apaka aiwa uindotakura mabhamushoti tinopfeka. Kesika unozoona ndikashoti kadika unoziva tinopfeka bacha tisingapfeki semabhokisa shoti munorova tinopfeka achati kudai mari ndochati kudaka mari ndoyetichitsvaga. Pawiki unobata mari kufunga kwako after waita basa? Zvichienderana paunonatsobata yakawanda. Zvichienderana kuti unenge wabatwa mari pawiki. Zvakufana mumazuva zvinhu zviri low amwe mazuva zve zviri naniyo pamwe unoona kuenda kumbone $90 ukarwa pungwe inodarika asi kana usina kurwa pungwe unoona kuenda kune 10 bosi unenge usina kana makastoma oboy unenge wawana. Alright, auite zvemanjuzu? Aiwa hatidaro izvo. Imimi munongoshedza varume nekungogeza kwama muchitaura kuti munozoenda munogeza moda? Alright, une zvimwe here zvekutaura zvaunoda kutaura? Ini chimwe chinhu anonyataura ndechevana muzvikoro vamwe vacho vana mazuva ano chikunyanya kushanda ka mapiritsi. Ndochikunyanya kushanda kuvamwe vana kuvamwana futi ndecheku umwe chacho unobata mimba bereka asingatozvizive ototsvaga mapiritsi umwe wacho akutoona umwe wacho akutobvisa. Panenge tongokurudzira vana muzvikoro umu haiwa vana muzvikoro devapiwawo maprotector. Alright, uri kuti vana vezvikoro ndavapiwe maprotection? Why wati ndavapiwe? Iwe wachicha wakaona chekuti umwe wacho tosangana mutachilaini. Are you serious? Umwe wacho togona kuona mutachilaini sefanenge mazuva ano vana vacharespect anenge angouya yedza kuti pachikoro kana kuti ari kudzidza vanogona kuita achidana nei vanechikoro umwe wacho azodzirwa umwe wacho haiti siya anogona kuita tipinde kadero kouye musikana akazobatira mimba achienda kuchikoro. Alright, musangana nawo manje hamusi kutorerwa here vanhu nekuti vachiri kutemwa ndevamai manje ka tosangana nazvo unotongana nomira pane mwana wechikoro ndiyatanga kunhongwa iye pamwe vari vakapfeka mauniform here? Aiwa vantu yakapfekwa hembe sedzatinodhirisawo saka tosi maprotection anodiwa kuvanoko vechikoro. Alright, imimi munotarisa saizi here kuti uyu azonyanyaita mudiki uyu ndiye anoita? Amazone zvizotarisa saizi here zviye tongoona chiro tawanda patachiralipo wandi kutsvagoma ndikutsvagawo mari ndozvezvitongoripo. Alright, muri yeZimbabwe episode mainzwa ari kutaura kuti vana kuzvikoro ukuku vari kuvhura hombe. Ndaticheke vana vedu kunyanya vabereki vaya vanogara kuSouth Africa vaya vanenge vasiri muZimbabwe vaya aiwa vana vanoda kusirwa munhu anoita achivatarisa. Saka une mashoko ekupedzisira unoda kusiyira muri yeZimbabwe? Mashoko yangu ekupedzisira ndeyekuti ndavachengetedze vana mudzimbo kunyanya akomana ndavapiwa maprotector akomana kuchikoro ndio mashoko yangu chete. Ausati mira ausati wambobatwa nemurume wemunhu wakarikitwa here? Handisati pamwe notiwo ndakangotango here ndakangwarira handisati asi kanoti zvoti
fanenge waruma ukunotoyo mwachitorura iwewe ndawazoti uri patachiraini basa rako ndawakupe mukana vandokurwira ndiri kutanga nasi ndiri kuenda naye right tinodzoka paquestion yangu ye hausati wambokeshwa nevarume 2 uri 1 iri ka1 ine handisati ndasangana nazvo hangu asi vamwe vanosangana asi vamwe vanosangana nazvo ine handisati inini ma1 chete it's okay